aiwa choita chimoto muparliament apo minister Ziyambi Ziyambi na speaker of parliament Jacob Mdenda aiwa zvotushurana, aiwa zvoexchangeana mashoko, aiwa zvonetsana parliament. Aiwa ndinovimba kuti aiwa mavideos makaona, asi zvakatoitika mhuri yeZimbabwe vanhu vabva vati aiwa hakuna parliament yakadai so vava kurwisana pachavo. Sanapinda mashoko abuda muzara kuti bva subscribe ulike wotina on the bell icon. News yakusei yakafumira ikati in a rare move, Minister of Justice and Legal Parliamentary Affairs Ziyambi Ziyambi, who is also leader of government business in Parliament, was chucked out of Parliament by Speaker of Parliament Jacob Mdenda for insisting on holding a private conversation during legislature's business. Ziyambi Ziyambi is caught here arguing with Mdenda over the issue. Saka vaviri ava vakanetsana zvisingatomboiti. Aiwa zvakatotora time mukatoita chaos muparliament. Vanhu vanonyora vachiti cut it off, we need a correct record of events from Hansard. Vamwe vanonyora chiti chiwoko muhomwe. Vamwe vanonyora chiti factionalism in ZANU-PF has reached unprecedented heights. Ziyambi Ziyambi is kneeling down apologizing to the speaker. Bootlicking is the terrible truth about the truth. If you stand for your truth, you will stand alone in the jungle world. Mwanyanyora chiti nonsense parliament in the world. Saka ndo chitiko chakaitika kunyangwe na Ziyambi Ziyambi akatozoya akanopfugama pamberi pa speaker Jacob Mdenda. Saka vanhu vamuti anogopfugamirei iye ari right. Jacob Mdenda anoramba kuopoziwa. Aiwa naZiyambi Ziyambi achiti aiwa haundipinduri. Saka muri yeZimbabwe chitiko chakaitika muparliament. Bvutudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa bina kugumi section yedu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.